kuita kutetanya musha kutakuti rudo. The word that challenges you is the word that can change you. Rawakamshira mkwari kuba wakaliza nawe. Rakusiya uri pa stage ya uri yoyo. Pale bakuda mwotai wanakuda mwokusaya jinyowani. Those are old tricks, old practice kupe my new results. Inside when you are an opinion or gadget, she go up with that breakthrough. Ruda way did not challenge. Vangere Ura kwa Mr. Papado was a good message to an good Egypt. But it was not good when I told them to take up by one. All the other things are not done instead of my shoe. Imagine most Sabata man that you remember you do the I'm not doing from this regard. It's a challenge. But never do more, but it's a truth here. You come out of Egypt. So Bangera Paris Robert Gates, no ball. I didn't know about the glory, powerful army. Father Alonso. Kunika wapeza wakatambara undukavarwa ukadi mari dzikavarwa wauya muchechi wonzonzi mwari uchisumudza upenyu hwako urambe wakadaro wonzichiunza shoma yasarudzwa nekupedziswa mari vakuba natopedza neni. Why? Because it's a challenge to you, the situation yako. Rapari dzwapa gate alina kiteshashaka gala pachaka galira anochiziva chawatoinga muno mukuru pafadzwa nekukomborerwa naMwari. Mwari anokombora nekuropafadza iyoyo anogona kukandira a challenge for that blessing to manifest. Zvakanaka kubatwa musoro, zvakanakisa kubatwa mukati memusoro. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Ndiye Mwari akati let the birds fly. Na nhasi ostrich aiburuke ende Mwari harevi nema. So where is the error? Ukatarisa zvavanoita ostrich inokupa clue. Yakakura kuisa kuchidiki. Zikangoita shoma vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Vhangeri riri pagedhi harinakidze. Vhangeri rakagarirwa apa nemurume nherongoti mangobvisa waya kana kupointi vanobva glory thank you bless you. Rarohwa naPita nderekuvharisa nyaya indiro. Wakambovharisirwa zvinhu zvako here neshoko. Kwandofundisa varongotsika madomasi edu church. Pana kana rakanaka rikuya kwatiri varongorova maareas iwayo. Silver and gold hapana. Asi pane chatiri nacho. Nezita raJesu Kristu weNazareta, rise up and walk. Verse 6 yati Peter apedza kutaura kudaro murume uyu haana kusimuka. Verse 7 ndobva yati my joints ake akabva ava nesimba. Kureva kuti chakasimudza murume uyu haisi anointing. Nokuti paakaudzwa zvaJesu haana kusimuka nechikonzero chekuti Jesu anoparidzwa muchechi kwete panze. Shasha ineye panze haisiye mukati. Jesu haamuziva, anoziva mari yacho. Saka paatonzi in the name of Jesus rise, anoda paakatarisa kuti chii chaanokutaura. Amira ndo paakava nesimba majoinzi ake. Kuti simba raMwari raimirira simba raPita kuti tange rashanda. Mwari vakasika Adam from dust, asi Mwari vakasika Eve from Adam. So Mwari anoita zvinhu pasina chinhu, but pane zvimwe zvaanoita kubuda mune chimwe chinhu. So waziva kuti yako nyaya inotangira pa nothing here kana kuti pa something. Akati nebhebhila chiedza chikavako rima rikadzoka ndobva asika futi zuva kuti ane malight too, spoken word nelight from the sun. NdiMwari weminana anotaura zvinhu zvichiita, but NdiMwari futi anoshanda nemaprinciples.
shoko rinoti kudii mukadzi akanaka anobva kuna Mwari ukapinda muno ukadhikira wakanamata marati avhurika kuti ichokwadi baba zviri mushoko uyu auyu anobva kuno. Come to that thinking mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwavo utoenda ikoko. Zvauri kuda zviri mustage yaAdamu here kuti out of nothing God will provide. Kana zviri mustage yaEve anoprovida out of Adam. Adamu murume ndiye akasika kubva muguruva. Mukadzi imbabvu yaAdamu kurati Mwari akasika Adam from dust but Eve from Adam. Saka yauri kuda blessing kana iri pastage yaEve, there is something you must do. Aiwa, Mwari unoshamisa zviratidze unoshamisa. Vachakupeni newe unoshamisa unzwe. Lema sangana vanoshamisa. Mwari achishamisa utoshamisa. Ropafadzo yako iri mustage yaAdamu here kana kuti yaEve. Miracle inoitwa naPeter iri mustage yaEve. Peter must be the Adam to raise the man. And the blessing yeroho yekuti munhu ave nesimba yochipinda mutsoka dzake nemaoko ake. Chauri kutsvaka chichaitwa naMwari here kana kuti Mwari anoshanda nezvauri kuita. Shoko rinoti kudii ndinoropfadza kubata kwemaoko. But ine vhesi yawakatsimbirira izvezvi. Shiri dzedenga dzirime asi dzinodya. Uri shiri here iwewe. Panzi shiri iwani. Aiwa iya hapana revelation thinking panzi shiri. Adzirime asi dzinodya. Iwe pashiri ipapo ndopauka. Ipo papo. Inga kuti shiri inozongofa wani. Unofanira. Stage yauri kuchema nayo, it's good to be prayerful. Kunyengetera kuchema kuna Mwari kunamata pakanaka. But chinzwa Matthew 6 verse 6. Kana maa kunyengetera pindai pakavanda muvhare usuwo. Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. Uri kuinzwa here? Hanzi unopinda utaka kunamata. Kwete Mwari anonzwa. Anoona. Torekera Matthew 6 verse 6. Teaching a prayer is very dangerous. Mwari anopindura munamati kwete munamato. Kama una kushindana tumerenge. Matthew 6 verse 6. Mwari anopindura munamati vekese kwete munamato. Ngozi munamato usati wanamata vanotoziva namwe yako. Kunamata informality yekuti uri kuprova kuti kuzvininipisa ndinotemba inini. But iwo kana vakuadresa nyaya yako avatangire pane zvawataura, vanotangira pane chataura. Asi kana uchinyengetera, pinda muimba yako yomukati, kana wazarira mikova yako, unyengetere kuna baba vako vari pakavanda. Zvino baba vako vanoona pakavanda. Vanoona. Prayer, teaching their prayer, kutaura. Pinda pako vanovhare dozo. Zvanzi Mwari anoita sei? Zvino baba vako vanoona pakavanda. Matopedza. Chiri kuonekwa chimunhu achitaura. Maybe I'll give an example. Unyatsozvive tangible. Mukomana akavimba musikana akati ndoda kuroora. Musikana anogona kuramba. Tsoka after 2 years unosvika musikana yakaroorwa. Zvinokunetsa. Ndozvandaitaura wani. Ndopaanokutsala ndakuramba zvawaitaura. Ndairamba chaitaura. Saka iwe pawaitaura aiona chiri kutaura. Yekurorwa anoida batakatarisa chiri kutaura ndinoona panoona. Saka zviri kureva ndezvekuti when you pray you attract God's attention. But because of what you do, you attract God's blessing. Ukanyengetera, Mwari vanonzwa. Ukaita, vanokomborera. So, mhinduro yavo iri mukuita, kudarika mukutaura. Murume uyu kuti munana uitike akatanga atakurwa kumba first stage anotaura nawo asina anointing.
vanowirirana nawo kuti ane good character. Osa kune mavhangeri takanyima vanhu. Mwari wakanaka, isiyo Mwari wakanaka, iwewe naka. Musociety yaunogara, mwana waunogara nawo. Nokuti kune chinouya muupenyu hwako nekuda kwezvauri kwete nekuti unonamata. Be a good person. Ilo inotatisa kuita zvimwe zvinhu muupenyu hwako kuva munhu right. Iwe haudi kuitiswa, haudi kujairirwa. Kune mukomana akatumwa nababa wake kunotsvaga madhongi. Baba ndo akarasa, ndobva ati mwana wawo ende unotsvaga. Mukomana paanotsvaga madhongi ndobva azoenda kumba kwaSamueri akadzoka ari mambo. Rwendo rwoumambo rwune pakushandisana. Haasiri arasa, ana baba anongorasa-rasa. Eti baba vakatomudza tora muranda wako mundotsvaga. Urati pamuba unoitwa nemushandi. But baba vakati tora muranda muende mundotsvaga. Angani raiti kuti ndosaka achibhadharwa achishanda pano ngaaiti. But baba vari kutaura a prophetic message yekuti mukurasa kwandaita chandarasa ungagona kutumika mushe upiya pamusoro pako. David akauraya Goliath. Unoziva kuti David haana kubva kumba achida kwenda kunouraya Goliath. Akatumwa nababa vake Jese. Takura bhasiketi rechingwa, unoona kuti gondo kwakamira sei, unoona vakoma vako. Kutumika ndokwakaita kuti azodzoka achinzi auraya Goliath. Haana kusumuka pamba achida kunouraya Goliath. Aitumika. Remember, he was already anointed. Haana kuzodzwa kare naSamuel, but aitumika iye aine zodzo. Ekumborota kuchiparidza sowatoni mabodyguard. Papa, unotumwa sei? Mwari vakarangarira Joseph akanoita mambo kuEgypt. Joseph akarota ari mambo, but angasina mari yetransport. Akatumika. Baba vake ndovakamuti enda unoona vakoma vari kufudza makuiti kwakamira sei. That was the journey yekuenda mudestiny yangu. Paunonamata kuti Mwari, there is my destiny helper. Make sure you know your destiny. Because kune imwe help is dangerous. Hey. Unoza iye kuti kune vanhu vanokuvenga ndova wakangwarira. Ilowa stage, ngwarira vanhu vanokuda. Munhu anotokushanda mulife munhu akakuvenga bhozi akakuda pacheno kuti anokufarira. Anoti I love you, ndiyatori dangerous, mumwe wacho haatombokuda. Ndiyo unofanira kunyatsobveta. Love inokuwadza. Love unoiziva mushere. Izvezvi BP nevamwe amai ndeye mumba kwete yepanze. Munhu akamuti I love you ndiyari kumuondesa. Love yeri inoondesa. Show my time is done. So murume uyu waporeswa naPeter asimudzwa ane simba chaakagona haana kudzoka kumba nekuda kwekufarisa kweminana akapinda muchechi kunonamata Mwari. Tine vanhu vokuti blessing ikaita unoita kufonera tichiripinda tese because ine kwainokuendesa. Nyangwe Mwari vachida kukukomborera chimwe chinhu chavanotya icharacter yako kuite need. Jesu anoita minana akawanza hove nechingwa vanhu vakadya John chapter 6. Asi Bible rinobuda pachena kuti hove dzakapera chakasara tikaiswa mabhasiketi 12 chingwa. Sei hove dzitange dzine nharo pamunana. Zvokuti left over changa chiri chingwa kwete hove. Jesu ane simba pamusoro pehove nechingwa. But hove musuru dzakaita nharo dzakapera. Chii chalimita munana? Vadzidzi vake avatuma kuti goverai vanhu chingwa nehove. Akavatora kufishing. Saka vane weakness, vanotoziva mabhaya nemusoro, vanoda miramba, vanoda mabhurimu. Saka unototyirwa naMwari kuti zvikangowanda chete tinomushaya. Funga pasara mabhasiketi 8 emabhurimu Peter aripo. 3 days asiri kuservice. Zvaunotononoka uchichaira 2 rooms, Mwari akakuropafadza nefull house, hauchauika. Itori semo iyoyi. 2 rooms mabasa acho asikana mabasa acho. 2 rooms idzo mabasa acho. Ko ikaita full house manje.
Bhaibheri rangu rinoti akavipika muzvishoma Mwari vanomutrasta nezvizhinji. Kureva kuti paodha yedenga uchemere zvizhinji, ripika pazvishoma, uvhure dhoo rezvizhinji. Zvafana munhu wokuti vaitira chinhu chitiki akakutenda, anodenha mwoyo wako kumitira zvakawanda. Zvinoita mutendero wangu kupoto. Kwakutira zvinhu zvishoma so. Nemutupo aiwa soko. Mwana muchembere nekutani ndomuri ane kofi. Atenda masamba kudai. Kutenda kunodenha zvizhinji. Iyo kukomplaina chete. Ana mama baba mwanangu zvikambata zvomuisira moto nemumvura ndakanaenda vadzidzi venyu vakamutadza. Chaanogona kukomplaina kuti vadzidzi vakamutadza. Ko moto wacho uri kumutadza wani. Akawira moto ari kubuda wani. Nyasha asi kudziona kuti munhu is a survivor. Angangodarasana nebreakthrough yake uri kutarisira. But nemvura yacho akawira ari kubuda akawira. Nokuti emu yakutowira moto nemvura ndekuti ufe. Pane kuti utende Mwari muzvishoma zviripo. Mwari vandiona, dai Mwari vandiona, uri kutoonekwa. Unazara kuti ukarwara vaenda kuchipatara, unoiswa panonzi paoxygen. Izvo zvitori paoxygen, mahara. Vakomana voko vakachigadzika apa unochema nebhiri. Iwo uri kudonza mahara. Kuchipatara vakuchaja. Zvidi ukagona kutenda Mwari muzvishoma, unodenha zvizhinji. Shasha yakora yakapinda muchechi. Iyo zvako zvikafamba tingaswere tiinewo here kana. Kune vanhu vokuti breakthrough ikatouya mulife make yato breakdown. Indaiti vanhu vari kudivhosa vainyaya kuti zvinhu zvakaoma. Vamwe zvikanyatsofamba zvakanaka. Mari yauri kuda ikanyatsobatika. Unochinja kurobati zvese nemunhu. Ropa fadzo yauri kuda inotoda the ability to manage. Zvinhu zvakanakira munhu akanaka mumafungiro. Nokuti vamwe vanhu zvinokukuwadzai breakthrough murume uyu apora, but azonda poiswa nezita raJesu ari kunamatwa muchechi umu. Handingamhanye kumaraini munoshainawo kusina kutenda Mwari. Iyo munamato wako ndokuti zvangu zvikafamba mwe munhu anoita mudumbu. Kwete kuti vanhu vachaziva Mwari. Target yako ndekuti ndisamudumbu iwe. Saka denga rinongopenya kuti musiye iwana unokore mudumbu. We are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tine chiropafadzo kune vamwe. Kana taropafadzwa tinoramba tichiendera mberi here mukereke. Kana kudzoka kumaraini kunodada. Mukadzi anonzi hana akati Mwari ukandipa mwana handidzokere kucompetition naPenina. Anosara muchechi. Ane hati yekutenda. Ropafadzo igara muupenyu hwako. Inokupusha fedha mukunamata here kana kuti unenge wakutombonodzoka kunoratidza vanhu. Murume uyu wakapinda muchechi. The more God blesses you, the more you must love and worship God. Akaropafadzwa vakapinda vanhu vakavhunduka vachimuona so. Usachimo chinhu chakabhuwa vanhu muchechi. Vanhu vari muchechi vanokandira mari asingafambi pagedha. Saka akufamba apane mari dzevanhu. You can imagine munhu wapawaya ari chirema ozomona akujakula kukazi. Unozona kuti ndaita losi. Saka ropafadzo inovengesa. Vanhu vari muchechi ndovasiya mari pagedha. Vachitaura chirema mubatsirei. Tanto service yakupera chirema chine waya rako kuti mujairo toda rifanda. Akaropafadzwa akapinda mukereke akafa. Zvichikandiradze kule order ikaitwa naMwari. Murume anga asingafambi aitakurwa. From childbirth haana kubvira aita sei afamba aingotakurwa. Zuva raakasimudzwa naPeter akatanga kutofamba achisvika achipinda muchechi. Kune stage yaajamba yekukambaira paorder yevanhu. Munhu akaberekwa haatangire kufamba anombokambaira odzidzira kumira ozofamba. But nokuti munhu akura Mwari havadi kumuembarasa kudzokera pakukambaira. Mwari ngaakusvetutse dzimwe stage. Dzekuti vanhu ngavashamisike kuti
Ana kunyorera English but kuimba yavata sei. Nokuti kuramba uchinyora uri kukuona sei wewe. Mwari ngaakushandukise geography. Akupe imwe blessing yekuti shasha dzinofanirwa kuvhunduka. Kuti takaita izvi. Uyo haana kuzviita. But sei takufambirana. Uchavaudza kuti kudenga kuna Mwari. Kuona mwana achikamera is problem. But kuona mudhara ndebva achikamera idambudziko. Saka murume yaporeswa anobvira afamba. But angutanga nekufamba. Kunoti ane mastage aasvituka. Mwari waLeah ndomuda kai. Mwari waLeah akaita kuti Leah arorwe usiku. Usiku haushande beauty. Noti Bible noti Leah anga asina kuti nakei pana Rachel. Rachel anga apfigwa naJacob bari masikati. Bari kune genga reusiku. Anororwa murima imomo. Mwari akatoziva kuti kana aifeya atoreke uyu. Kunongolira chete munhu anoenda. Mwari ngakupewo favor yako. Feya zvaramba pakuda nyasha. Mwari waLeah ngakurangarire. Muringa reikonomi imba ngaivakike, mari ngaivakike. Pasina kungwara kana kugona. Mwari waLeah ngakurangarire. Panotorwa vakanaka newetorwawo. Kumudika atangire mukoma ndokubva ashanda dzimwe 7 years kushandira waari kuda, which means pa 7 years dzekutanga aigara newaasingade. Nyange ari kugara newaasingade, waanoda wacho aitora manotsi kune anga asingadiwe kuti dzimba dziri sei asikana yekunaka vaibvunza akatishate ndimi muri mumbo. Mwari ngaakupe favor. Vanhu ngavatore manotsi mulife yako. Zvimwe zvinhu vachadzidza pauri kuti rima chaiyo rinoitira vamwe favor. Favor yaJehovha haitemire mwaka. Shoko raMwari must create a season for your life. I'm done. I'm a living testimony as I do Paris. That's what Bible says. That's in time of COVID. In time of COVID, somebody can phone me so. So I once saw you preaching on veranda. I'm a street preacher. Sapani umusoka ifuna kuchinaya. Na ndakabata ambulera vanhu vakamira mukona yeshop ndichiparidza. So this man akandifonera patime yeCovid. So I saw you preaching. Passion hiyo yakandibata. Yanditormenta for a long time ndichikufunga nezvako kusvika ndatsvaka number. I know kuti muCovid zvakaoma vanhu vasukungana vanhu vasikuenda kubasa. I want to bless you for this whole year. Ndakapiwa pay yegore rese pabhengi rinonzi Metropolitan Bank opposite NASA waibai. Muridzi waro anonzi Dr. Enoch Kamushinda is the Seventh Day Adventist. Ndiye akandifonera akati ndiri muSavada, but ndakakuona muchiparidza. I own this bank. Ndoda kuti pagore rino rese kusvika COVID yapera unofanira kuuya kando every month uchipiwa $300. I'm a living testimony munhu aitambira mari akandogara gore rese pabhengi rimutauro. Order iripo ndeyekuti unoshanda utambira, ndoorder iri nomaoko ake. Tina Mwari waLeah. Zvisina order zvinonge zvakarongeka so. Unokupora zvekuti amusipoti. It's a true force. Zvaitika nezvinhu izvi. Iyo minana yaunonzwa iyi inoraramika. Ndiye wazuro, nhasi namangwana. Favor yaJehovha ikakuloketa so. Imwe stage unotojamba. Murume anonzi kana wapora so tada kuti ende kufizio unodzidzira kufamba ugoni kana Mwari akubata simba rakandibata. Ndinoodza dzese dzinobviswa. Unofambirana nevanofamba. Unoshitikirana nevanoshanduka. Renga kuna Mwari. Nyasha idzodzo ngadzibate upenyu hwako. Kuti kuna vanhu vakati kuti azosvika anofanira kutoonawo isusu, anofanira kujamba nesu, anofanira kufura nekuno, anofanira kutombozwanana nanhingi kuti asvike. Zita rako rikasasvitswa kuvanhu vese ava. Bhaibheri rako rinoti mwoyo womadzimambo uri muruoko rwaJehovha. Anobvira ndazvifunga ini one day kuenda 2 months ago wamunoziva nani pasocial media. Zvawiki nozvezva. Anamboziva kuti one day you just nominate me, you give me the car in the money. 2 months ago,
Wabita social media, you know. Andi mziwe, andi ziwe. Panamo tu wana kunifonera kuti haona ere zviku Facebook. Wiki naruti hotori mota kwa vita. Ne 50,000. Afana mnaruti joma. Wozo iye mpostora ndisi mpostora. But ndakazozwa vita kunifonera kuti is true. Mwari wandiri kushorera. Andi zvoto kuti mabasa wanoura mari pandango to eri. Ndiro zvawo ndiro kupura zvinoita Mwari. Amen. Nyaya itora kupi zvanzi one day ndiri pa social media ndakaona uchiparidza mustreet ukabata malaize kuti akandibata akandimotivata ndikazwa mandiri I must do something for you. Kune order yevanhu kuti muzivana ningi uzodai moyo womadzimambo uri maoko aJehovha. I'm a living testimony. Kune mastage anoshetukika au ukazokolikana naningi ukazawana naningi pamwe pacho mastage ese havasi kutombobuda asi Mwari kana vada zvavo Mwari vakada zvinoita hazvitsananguriki. Mwakanibvunza inofamba sei ndaneniwo ndiri kutoshamisika Mwari wacho akatondijumawo ndasina kana idea hapapi padaishuka uchipiwa kunzi wadii. Iwe nyika ine population yakati kuma 16 million. Pa 16 million people zdarwa rokonziwa piwa 50,000 nemota nyimwana. Iwo noti asi Mwari zvandawa imari dzenyika ndo nyika mandogara ishare yangu. Zvanwa kuti yangu. Kana imari nyika ega ngome tukamuza. Muno mampezi mafarira kuita vana. But vangenda ndauya navo. The way that challenges you, shoko no challenges. Mwari vakasaya challenge in me. Enda muma streets unoparidza. Andabita favorite yevanhu ndakaita mbiri kunzi anenge angowara. Ari kubata Bible achiparidza marenga achiparidza muzvitima ari kuparidza paterminus. Unomuchipisa tsitsi kuvanhu. Vanhu vanotaura zviri negative. But mune izvozvo zvinenge zvisina basa zvine izwi raJehovha unokukura kunaka kwaMwari. Last year muna October I was London. Namwari umurodhi. Somebody saw me ndibata kuna face ndokubva amira he collected my number. No what? Shoko randimira zvakanaka izvi. But I'm based COVID from UK. Unoda iri kuzokushedza imwe stoda zvinhu guys. Munoda here inini. Tamba. Takana ndiri kutoda. As simple as that. Pasina kuchana unoenda nekuna ningi, ozoona ningi, bishop ningi ozosaina starako, ozozikana ozozodi from street to London. Just like that. Unotsvagadze vanhu dzinogona kukudisappointa nokuti mwana wakufanire. But Mwari kana vada zvavo. Notokura kunaka kwaMwari. Hazvina basa kuti unogara kupi. Jesu akaberekerwa mudanga anakuita cowboy akaita Mesaya. Ropafadzo yako iri muna Mwari kwete munhu. Tokuda kusumuke tinamacho. My prayer nemunamato wako ngawo kuti Mwari mamwe mastage andimagona. Ekudzokera kuti pabhendi inonyora geography. Ndakuda ngoshanda nerakanyorwa kare kunzi anosumudza marombe kubva muguruwa. Connections nezvimwe zvinotsvagwa nevana ndizvigone vanofevherana pachavo vanavo. Ndakungodawo favor yenyu Mwari ndiloketi. Your prayer and my prayer ndeyekuti Mwari simba renyu ngaridzisimudze. Vanhu vanoneta vanomucheka kugedhi. Asi simba renyu rinondipinza mukati. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Muchene wakatendeka Mwari wamasimba ose wenyasha. Simudzai kereke, simudzai mwanasikana. Ngasumudzwe mujaya. Baba ngava